muforo wangu kuchinganzai zvakare vana vaMwari kuchirongwa chedu chamazuva ose kunai pastor pachirongwa patiri kuti vese vane mibvunzo yebhaibheri sunungukai kutitumira nekuti chirongwa chino chakaitirwa imi kuti tibatsirane kupindura mibvunzo yatogononge tinayo mukati mebhaibheri. Ngatisaregedzewo zvakare kuramba tichitumira vamwe zvatinenge tadzidza pano, either by sharing to their Facebook platforms, to your own Facebook pages, pama WhatsApp platform pari kuenda maaudios. Let's spread the message. Iyi takati haina macopyrights. We would want the messages to reach as many people as can be reached. Saka sunungukai kutumira kuhama dzenyu sekuwanda kwadzo. Takupindura mubvunzo wakabvunzwa neimwe hama yedu uri kuti iwo kunai pastor, ko sei vana vaIsraeri vakatambudzika nekutakura mapfupa aJakobho kubva IJIPITA kana tichiti vakafa havana chavanoziva? Sando mubvunzo uripo. Pastor, ndakazvinzwa mumashure takadzidza zvesho, ndakanzwa makaverenga mavhesi vakafa havana zvavanoziva. Asi nemhaka yei vana vaIsraeri vakatakura mapfupa 40 years vaine mapfupa, kana anga ari musaga kana anga ari mukofini, nawo kudzokera nawo kuKenani, kana vakafa vasina zvavanoziva? Hazvirevi here kuti vaikoshesa vakafa pakuita zvinhu izvi? Zvinoda kudara kuti ndo mubvunzo uri kuseri kwemubvunzo wabvunzwa. Now regai tiverenge kubhaibheri pairi pakataurwa nyaya yemapfupa aifanira kuzotakurwa. Akatanga ndiJakobho ataurwa, then Josefawo zvakare akaita zvimwe chete, zvakawapa the same instruction. Saka regai titange paJakobho 49 dzaGenesis verse 29 kusvika ku 33. And he charged them, arikunzi he ndi Jacob, iye Israel uya. He charged them and said to them, I am to be gathered to my people. Bury me with my fathers in the cave that is in the field of Ephron the Hittite, in the cave that is in the field of Machpelah, which is before Mamre, in the land of Canaan, which Abraham bought with the field of Ephron the Hittite, for a possession of a burying place. There they buried Abraham and Sarah his wife. There they buried Isaac and Rebekah his wife. And there I buried Leah. The purchase of the field and of the cave that is therein was from the children of Heth. And when Jacob had made an end of commanding his sons, he gathered up his feet, Jacob, into the bed, and he yielded up the ghost and was gathered unto his people. That was Jacob. Aragut iye kana ndafa hamundivigi kuno kuda kuti munondiviga muguva rakatengwa nasekuru wangu Abraham, ndo makavigwa Abraham, ndo makavigwa Sarah, ndo makavigwa Isaac, ndo makavigwa Rebecca the wife of Isaac, ndo mandakaviga mukadzi wangu wokutanga Leah. Saka ndo mamunondivigawo imomo. Saka akabva azvipeta ndokufa. Ngatinzwewo zvakare Joseph kuti anovarayira kuti kudii, chapter 50 verse 22. And Joseph dwelt in Egypt, he and his father's house, and Joseph lived in 110 years. And Joseph saw Ephraim's children of the third generation, the children of Machir, the son of Manasseh, were brought up upon Joseph's knees. And Joseph said to his children, I die, and God will surely visit you, and he will bring you out of this land unto the land which he swore to Abraham, to Isaac, and to Jacob. And Joseph took an oath of the children of Israel, saying, God will surely visit you, and you shall carry up my bones from thence. So Joseph died, being 110 years old, and they embalmed him, and he was put in a coffin in Egypt. Zvaingoitwa wana Faro ndo zvakaitwa Joseph. Kureva kuti pawakatozobuda vakatobuda mutumbi wake, because the embalming yaitwa yaichengetedza mutumbi uri intact, waisaora. Saka pawakatozobuda vaiva na coffin raJoseph vachitoona kuti uyu Joseph uyu vakuenda naye Egypt. Now why did they do that if they did know nothing? Ndo mubvunzo uri kubvunzwa panapa. Doesn't this show or tell us somehow that no, the dead are important? Now lesson itoripo ndiyo iyoyo yekuti you need to preserve your family history, and you can't do that if you don't keep record of vakakutangirai, vana baba wenyu, vana sekuru venyu. Hamuna mapictures, hamuna chi, hamutombozivi vakavigwa kupi, because guva racho hapana, harina matombo, harina kuvakirwa, harina nothing. Saka vana venyu, it's just imaginary, and they don't even value what you are trying to teach them as a family. Saka mhuri iyi imhuri iri kuronda genealogy yayo kubva kuna Adam. Vanga vachiri padhuze chaizvo kubva kuna Adam kusvika pana Abraham akazobara Isaac achizobara Jacob. Vanga vachiri padhuze zvikuru.
So it's a family that is still keeping its genealogy intact. Ndokusaka Abraham pachezvake aka-invest a lot of money to buy that cave in Macpela, yaizova a burying place of the entire family. Kuitira kuti vazukuru kana vachiuya, the history is kept intact. Ava ndo sekuru venyu Abraham vatinotona patinenge tichiti Mwari waAbrahama. Abraham wacho ndiye watakaviga apa uyu, ndiye akaitirwa zvakati naMwari. Patinenge tichiti Mwari waIsaka naJakobho, uyu apa ndo patakaviga Isaka, aiva mwana waAbraham, uyu ndiye Jakobho wacho. Akaita vana 12 vakaenda kuIjipita, vakadzoka vakapinda nemumvura ikatsemuka gungwa, ndiye Jakobho wacho wevana ivavava. Saka vaizviitira kuchengetedza nhoroondo ine chekuita nekudzidzisa vana kuti varambe vari pana Mwari wavo. Zvazvisinei nekuti vari kukoshesa vakafa. It was keeping the family history intact. Even guva raDavid chairo mukaverenga kuna Acts chapter 2, ndikaendi mhanyepo tone. Acts chapter 2 verse 29. Men and brethren, let me freely speak unto you of the patriarch David, that he is both dead and buried, and his sepulchre is with us unto this day. Peter pasemoni yake akatokonvinza vanhu kuti vagamuchire Jesu achishandisa umbowo hwaDavid, and vanhu vakazvigamuchira because guva raDavid rarichipo kusvika nguva iyoyo. Vaitezo zveshuwa apa ndo pakavigwa David. Saka munhu asi kutaura ngano uyu ari kutaura zvinhu zvakaitika, because evidence was there which was helping them, because vanga vapreserve that history even in the form of a grave. Zvino rakatovakirirwa guva iri kana rachinzi rarichiripo. Abraham akatenga guva rakavakwa maivigwa mhuri yese. Saka even up to this day, it's also important for us to keep the history of our family. If there are any values in our families that we would want to carry over from one generation to the other, ava ndo sekuru vatinenge tichitaura vatakaviga apa, rakanyatsovakirirwa zvakanaka, rakanyorwa zita ravo and everything else. Okay, ndo vakaunza tsika yekuti mumba medu isusu hatimwi doro, ndo vakatidzidzisa, because vakaita this experience and this experience, and inoita unge learning with teaching aids, with visual aids, and inostika kupfuura zvekungotaura zvengano. Fanhu vanenge vachingoti hakuna vanhu vakadaro vakararama. Saka vaikoshesa nyaya yenzvimbo inovigwa vanhu, because yaichengetedza nhoroondo. Ndokusaka even Peter akagona kusimuka akamira pamberi pavanhu achiti guva raDavid ritoripo nanhasi unoyu. Saka hatisi kutaura ngano, imunodzidza kuti akavigwa apo pakati nepakati. So it was that important. Zvazvisinei nekuti vakafa vakosha kana kuti vanozoziva kana kuti chinyi. They were valuing the history of their genealogy. Ndoda kudaira kuti zvajeka kana zvisina kunyatsojeka, sunungukai futi kutumira mafollow up questions enyu. Mwari atibatsire. Amen.